phakathi kwawo. Kodwa yona ikempu lizenjani? Hayi right. Bona abantu angithi bebeze ngobunengi babo. Uyabona lo nyaka. Bona ngazathi hayi nani labantu libeliningi. Bebe motivated ukuthi beze bazo enhlane la utholakala imvuselelo eyedingwayo. Angithi lizwile kakhulu ukuthi thinta kibo baba. Obaba bakusasa. Uqalisela ngekhaya uqaliselila obaba bangekhaya. Obaba bazakhokhelele umhlaba jikelele ukuthi ume kuhle. Mrs. Mangena kukhulunywa ngedepression. Khona ukuthi okubambileyo ngedepression. Depression Mrs. Manu, manzwe inenya depression pane zvitso zvemanzwa awo. Kana zvemanzwa zvitso zvemungati izvi ka? Tangofarira hangu zvidzidzo zviriko zvanga zvakanangana neboy child. Kazhinji tinongoti girl child ndiyo watinenge tichingotaura nezvake tichida kuti paanokurira ave mai vakanaka. Boy child yanga isingambobatiwi. Asi that this came meeting 2026. Tafara kuti vananzirirawo kuti vabate boy child because ndio baba vacho vamangwani. Kana boy child kubva paudiki hwake anofanira kungotevedzera baba vake. But unfortunately maboy child akazembera kuna ana mai saka hakuna zvakanaka zvine. Saka tinotenda hedu nemalessons ari pakati pedu. Okay. Vachitevedzera vana baba vanongedza kuna Christ. Depression indakanza kuti kana vana baba vari chidhau vangotevedzera. Haiwa. No. I think zvinokosha ndezvokuti vana baba vari power power vanoratidza power yekuva good example. Power good example. Yambotaurwa handiti maiwa. A good example ndi Abraham. Abraham akava nevana vake. Vana vake vakavona baba vavo vaiita aletari vachiita pavanosika vachiita vachishumira Mwari. Iye aenda vakazosara vana vachiita sezvaiita vochinyi. So it's more like generational. Yeah. Muri kaita zvakanaka sezvamunoita handiti ndinosivona mukomana wako achimiramira mumashure mako iwe vamangezi saka ari kutsitsa zvakanaka zitereke. Mrs. Mangena. Ini padepression chandakanzwa ndichokuti tisavaregera tisingatauri nomunhu pamwe anotanga iri stress. Aita stress paya tinenge tichingotaura nayevo kuti asazosvika pakuita depression. Saka ndo zvikuru zvandakanzwisisa kuti chero ukavona munhu achinetsekara kuti angava nestress, iwe pindira kuti utaure naye kuti uchimutaridza rudo uchimubatsirana naye. Kana panga kuri kumabasa taitiko tapiwa game changer. Can you really say kuti iyi ingave game changer? Kuma campus ose pama-lessons yayo. Pamararamire tatichiita nepfungwa dzatinadzvo towards boy child and also not understanding depression kuti unombokonzerese chini. Can you say these lessons were game changers? Ma-lessons aya atotichinja nesuwo kuti tinyatsonzwisisa izvo zvandiri kureva zvedepression. Kazhinji kana taakudzokera kumisha taakunotanga kuti tivone munhu kuona kuti munhu ari mustress here asi tisamirira kuti asvike mudepression. Saka ndinofunga kuti pane change yatatodzidzawo
kuti kana toenda kumba